Madoka chere mabuja tikupungurire nhau dzomanhoko dzanyasi zuva rochimakumi mwedzi uno waGumiguru. Kambani yoDoves yaita makuna huna chaiwo anogona kutadzisa mvura kunaya gore rino. Izvezvi wagoreketaiwo kuti kwai wakabatiwa kuti wagowika mutumbi womunhu uribe munhu mukati. Kwai wagoisa bhokisi riribe munhu wokutoti mhuri yache ainzi Maxwell chimwamurombe akatoikiwa paribe chinhu. Wakazoti wazviboya kuti waita kuika mutsepwede wakaenda pokare kowika munhuyu kumarinda paribe kunyepana nomhuri yawo papera mwedzi mitanhatu. Ipapa wagoenda wachida kuvhundutsira mhuri iyi kuti ibvume zvawanenge wari kureketazvo. Heno mabi angu kuti zvichamira mushechere womhuri iyi watori nomagweta kureketa kuno wachimbomira kuona kuti wanoita sei. Idi mukaona mvura yareka kunaya gore rino, idi peno ndiwo wanenge wakonzeresa iwawa. Ovheti wakaisiwa kumatare mhosva waye wanyimiwa bhero pokare yenyasi. Wanzi kwai magweta ari kuda kuti waburitsiwe nokuti wakamisiwa kumakamba wamapurisa nguva inopfuura nguva inodiwa nomutemo. Hino kana zvikabudirira izvi nokuti mutongi wenyaya iyi agoti achapa mutongo wache zuva ramangwana panhau iyi. Ticharamba tichigokunyepai kuti zvinenge zviri kutekaira sei. Akabva kuUnited Nations Elena Dohan kwai aribe kureketa nezvakaitiwa nabato reMDC Alliance nokutoti akanda atoburitsa kare zvaanga ari kuburitsa ipo akazoaona. Kwai hurukuro yache neMDC Alliance yenge iribe kana chainobatsira. Zvakatooma mabi angu. Ticharamba tichiringa kuti zvichapera sei. Tiri kufara kuti kanzuro yomasvingo iri kuita kuratidza makanzuro okumaruwa kuti vanofanira kuita sei munyaya yokutungamidza nokutekaidza urongwa hwekanzuro. Ipapa wagoita musangano nowagari womumasvingomo kuti urongwa hwekutekaidziwa kwemari hwegore rinouya vanoda kuti zvitekaidziwe sei. Kwedu mabuja tinondoramba tichihwehwa rute tichindoimba kuti wachazvikonawo rimwe gore. Idi zvakatooma. Kana maimbofungidzira kuti manyepo anenge achireketiwa kuti kuna vanhu vari kuita kupfuma nomari yehurumende nomari yenyika, idi munaita kufunga pokare. Nyasi kwaburika kuti obato roZANU-PF wakanhadzirisa mafoni orudzi rweiPhone anoisiwa goridhe chairo rinoita makarati anoita 24 chaiwo pafoni ibodzi. Wagoisa izvi wachireketa kuti wamunangagwa pamberi kutosvika gore ra2023. Idi zvakatooma mabi angu. Mari yese idi tinotoziva edu kuti imari yenyika inenge ichiita mabasa akadari. Zvakatooma. Apa tichiona kutoti wanhu vari pamujandirere nowamwe wese wakutadza kubhadhariwa mari svinu zviri kutadzika, asi yavo yekuita zvavanodazvi inoramba ichindoboeka. Zvakatooma izvi. ZBC nyasi yagonzi nevanhu wareke kugweta hunhu hunofinhura hwakadari. Kunyasi wagoburikayo wachireketa kuti wachange wachiburitsa zvinenge zvichiitika nguva ibodziyo zvinenge zvichiitika musangano webato reZANU-PF uri kuitiwa pari kupera mwedzipa. Zvakatooma izvi mabi angu. Pariba agoziva kuti sei zviri kudando, asi vanhu wagoreketa zvizhinji wamwe wakagoti ndosaka wasingatenge mitero yemarezinesi yokuti wano maTV inodiwa iya. Zvakatooma. Kambani yaanakadzitape yosite yagoita mutambo wakunzi Asake Film Festival uyo wanga uri kuitiwa pasi pedingindira rakanzi Power of Memories Gukurahundi. Wagoburitsa mafirimu akasiyana-siyana aigoreketa nezvakaitika kunguva yeGukurahundi zvokutoti zvinotoita kuhwadza mabi angu, asi tiri kuasvira tuzvinu mumakore anoteera ya. Nyasi kwagoburika kuti kwai Peter Ndlovu akagonyimiwa imba yaaifanira kupuwa naTagwirei nokuti anga aribe kuuya kumutambo wanga warongiwa naTagwirei kuti agopa chikwata choHighlanders mari. Zvinotonyadzisa nokuti manyepa yakadari anoita kuti zvinhu zvireke kugotekaira zvizvinu. Waribe chisvinu icho waigona kuita ndosaka waribe kana kumupa. Idi zvakatooma izvi mabi angu. Kwai novanoziva makwai
kwai kambani yozupco iri kugobhadhara kambani yoNRZ mamiriyoni emari yomunyika 14 chaiwo kuti wasenzese izvo zvitima zvokare kare zvonguva yaRhodzizvo zvakatooma. Paribe agofungira kuti zvii zvakadari zvingaitikeidi pasi rino. Apawo wanotekaedza nhabvu munyika woPSL wagoti iwo matikiti iwo vanhu vanenge vachida kupinda koringa chibuku Super Cup ichitambiwa wanofanira kuburitsa mari yekuAmerica inoita $20 chaiwo. Idi wazhinji wadoko wari kundoseka kutoti $20 yekuAmerica kuita kuona iro bhora irori zvinotorwadza chaiko. Tiringe dziri kuitika hedu ipo pasi rese. Tandira muSouth Africa imo magonzi nyasi wapwere wanoda kuti waendese kuchikoro chofundo yepamusoro wakwanisa kuendesa mapepa awo kuti wagopuwe mari dzokubhadhariwa nehurumende kubva musi wechipiri wosondori kuuyari. Zvinotofadza izvi kufunga kuti kwedu zvaimbowapo asi nanyasi kuchiribe kana chibodzi. Tindorimo muSouth Africa pokare painyaya yekuendesiwa kwemagetsi iri kuita kuhwadza wazhinji waribe kuijaira, asi isuwo kuZimbabwe aiwa taireta kutindiwana nayo takutowanyepawo zvokuti wagoite kana nguva yemagetsi yaendai idi zvakatooma. Toenda kuZambia kwaisiwa mutungamiri webhangi ronyika ikweyo anonzi Henry Karialia. Tinomushuvira zvino tichimba kuti achaita kuti nyika yache iite zviri nani munyaya dzokutekaidziwa kwoupfumi. KuSudan kwai masoja agotambisiwa tsotsa nonhamo wakaita zvokutamba nokuti bhangi ropasi rese reWorld Bank raramba richiwapa mari yokuti wayamurike ikweyo. Heno kuti wachazvikona chere kana kuti wachaita sei, asi tiri kuziva hedu kuti kuno oiri inogona kuramba ichindowabatsira nokutoti ipapa mutengo wayo uri kuramba uchikwira. Chikwata choWest Ham kwai chakuda kutengesiwa kune mumwe muzvinabhizimusi wokuCzech Republic. Heno kana zvikagobudirira kana kuti zvichaita sei ticharamba hedu tichigoringa. Peno Marvelous Nakamba angaboye mumwe maitiro akatambawo bhora zvino. KuBarcelona kwadzingiwa basa Ronald Koeman nokuti akanyanya kudyisa chikwata choBarcelona idi zvimwe zvikwata wanoita bazvo kutamba zviri kuitiwa noManchester United. Tiri ipapo zvedu tagumira pano kwanyasi. Ndini wenyu MhaNduwe WeNhau.